Cristo petrol no sindirati dicciona Dio Samaria pa Calvary Gesù a ti tu capirà prendere se buate se arishamari ni otondera Calvary. Tumia sana na simu kwa namba 25. Kule jimbo ya Kanaka peso Kanaka jimbo isina chitema peso Kanaka tenda nyema Jehova hivi basi nimekulenga kutai Baba nemu Bwana nemu zimu Sina nachei kuna baba kumsoro kudenga mukumira pangu waino kuti mukudzo isitedzekisirwe neshokore nyutai kuti muediswededzwe pedyo nemuchinjiko zvaitwa zvapera tibatsire tise tikonokuoneswa tiri mukati meimba nokunamata kwedu basa raJesu. Amen. takamira kuna chatungamirirwa nemuimbi wokutanga Chance number 55. Number 55. Wangawa enda kuna Jesu wasamba uropa renyenye unosimbira utawake wasamba uropa renyenye
Simbaze kuneka wasamba uropa renyenye iwe wasamba samba uropa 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 renyenye moyo wako wakachena Katina Matei kuna baba wedu vari kudenga toda kutendai mukati menguva dzemangwanani ezuva ranhasi. Imi Mwari ndimi musiki wedenga zvose nenyika yatinoona mabasa enyu makuru atisingagoni kutsanangura. Kunyange tauya tose nekukoniwa kwedu nekusakwanisa kwedu pamberi pechigaro chenyu, tiri vatadzi vanotsvaka kururamiswa nemi. Tabva mukati menzira dzakasiyana siyana, tabva mukubata kwakasiyana siyana. Ndangariro dzedu hadzina kuchena pamberi penyu. Tinoda kutenda nekuti nenguva dzakadai maoko enyu akazarurwa kuti mugone kutiregerera kutadza kwedu. Toda kunamata munamato wezuva ranhasi tichiti kuburikidza neropa raKristu dai mungageza kutadza kwedu. Tose isu tiri pano kana shoko renyu richitaurwa, musatendera kuti mukana wezuva ranhasi usadarika tisina kusarudzai. Nedzimwe nhambo gwendo gweupenyu gungapera tiri mumaoko owakaipa, asi pazuva ranhasi shoko renyu muchinjiko wenyu chisumudzwa unoreva kuponeswa kune vanodayira kuzita renyu. Tiponesei Mwari. Pane vazhinji vakaremekwa, zvinogona kuvakonesa kunzwa shoko renyu. Turai mutoro yedu pamuchinjiko weKalvari. Tose tiri pano nekushumira kwedu kwemoyo
gamuchira yokushumira kwedu. Kana muchifara nekubata kwedu mukati meino nyika, nerimwe zuva muchipeta denga sebhuku, toda kutenda kuti mazita edu achawanikwa akanyorwa mukati metsamba reupenyu. Rambai muchikudzwa moga kudenga nepasi. Tanamata muzita raJesu. Amen. Tinoda kutenda Mwari, da kuchingamidza zvekare ku divine service yedu nekuda kwevaenzi vedu vari pakati pedu takudzidzisa vari kutibatira basa kuno kumberi, vari kutiimbisira igroup redu rinonzi Inspired Melodies. Tinobva kuShurugwi, tiri mashurushuru, mukaita zvokutamba tobhemba, asi toshandisa mabhemba emiromo yedu nebhaibheri redu. Hatitika tiri mashurushuru. Mwari akukomborere ndoitira vaenzi vamwe hamuna henyu basa, ndo vari kutiimbisira. Then vatipa munamato wokutanga ndeelda wedu vanoitwa Elder Mutetwa, vanobata vari muInspired Melodies. Ini ndikutaura ndoitwa Vuke, ndobata ndiri muInspired Melodies. Indoimba ndichivabetsera nemavhesi nekunamatira vamwe. Sandoitawo izvozvo izvo. Unoona, unongowana pokukwana-kwanawo, hati unozoona kuti basa raMwari unozodziwa musi uya wakaitei andaimba navo ava. Ani mazoona totopinda satopera ndatiwo mukati zvekuzotanga zodai hadekwenyi. Achatipa munamato wokuvhara ndipastor vedu, Pastor Mpofu, ndo vachatipa zvekare our offertory reading. Iko zvino chasumutura mukana uno kusimudza pastor kuti vatipe offertory reading yedu. Vachataura kwatiri seve mazuva ose ndi elder vedu, Elder Charuka. Saka rinoti kudii kuvagamuchira, muchavaona vakusimuka. Iko zvino ndakumbokusimudzirai vaMpofu, ndinde simba racho izvozvo. Haimazvona, wandoda kuti asimuke anosimuka, wandoda kuti agare pasi unodii. Ndikangobva cha vadzive pano handimavaona vatipa Elder chinda imwe ita basa. Saka ndebasa panapa nditori musamutango mukadhinwa nene titutobata nyaya. Saka Mpofu yoviringire vanhu vavake chiri, imi musaita zvokutamba vakaivapo. Vada mari, uyakutore mari, piwa mari, hatidi moyo. Ungadiwa tumwana vavuke. Exodus chapter 25 verse ndira 8. Mnechishona Exodus chapter 25 verse ndira 8. Ma deacons achitora nzvimbo yavo. Exodus 25 verse ndira 8. Anenga iwana wotiverenge. Let them make me a sanctuary so that I can dwell among them. Arikuvakigwa apa ndiani? Andiitosezve. Ndiani? Asi anofanwa kuvaka ndiani? Vamwe vari kuti ndevamwe. Arikuvakigwa ndiani? NdiMwari. Arikunzi chivaka ndiani? Muchiri kuti ntisu yakaindipa. Arikuvakigwa apa ndiani? NdiMwari. Arikunzi ngavake ndiani? Pane wana tichisu chingaswera pa. Exodus 25 verse number 8. Mwari wobva wati ngavandibakire ichi sanctuary kuti ndigare pakati pa. Unoona Exodus ine trend yayo, so Mwari anenge achiitira vanhu. Moses achitumwa kuEgypt, zvikaenda Moses indinokaka, zvikairega ndikupe hamuripo, achakuperekedza Aaron. Vatokwa vana vekuIsrael vakati tava nenyota, Mwari ndokuvapa mvura. Saka trendi rumwe Exodus ndiMwari ari kuitira vanhu. Zvikai tava nenzara, Mwari ndokuvapa mana. That's Exodus. Zvikai Mwari tasuwa nyama, Mwari ndokuvapa mabeds aya. Saka trendi rumwe Exodus Mwari ari kuitira vanhu.
But manje kada kusvika muna chapter 25 verse number 8 zvikaina mwari apa ndikuitirei ndiitirei imi sanctuary kuti ndigare pakati penyu. Chinondishamisa vamatsa ndezvekuti zvese izvo hazvisina basa neruponeso rwavo. Zvane basa neruponeso rwavo isanctuary. Asi pakusanctuary zvikaina mwari apa handikuitirei zviitirei imimi. Itai imimi. Seiko mwari achitipa itai apa. Yet ndo pane ruponeso rwavo. Anoda kuti vaparticipate muruponeso rwavo. Kana vanhu vachiendesa muoffering vari kuparticipate muruponeso rwavo. Kana vanhu vachivaka chechi, ndauti muya kuvaka chechi apa ndichauya kana yakuvhukwawo. Kana vanhu vachivaka chechi vari kuparticipate muruponeso rwavo. Regai ndingokumbura, let's participate in our own salvation. Ndakunamata baba vari musoro kudenga, toda kutenda makati tivake mukati muchada kugara pakati pedu. Sashaiwe kuti mugare sei pakati pedu nengare kuti hatisati takuvakira. Tiitirei zvakanaka venesu makatikombora nezvinhu zvakawanda. Tichapa iko zvinhu kuti basa renyu rienderere mberi tichiparticipate muruponeso rwedu. Ivai nesu mutikomborere zvakare muzita raJesu tonamata. Amen. In the harvest fields are ripen, there is a work for all to do. Hark, the Master's voice is calling, to the harvest calling you. Rejoice much when God is in it, labor not for wealth or fame. There is a crown and you can win it if you go in Jesus' name. Does the work you call to labor seem so small? Only to know it is great when God is in it, and He won't forsake His own. Rejoice much when God is in it, labor not for wealth or fame. There is a crown and you can win it if you go in Jesus' name. When the conflict is ended and the work on earth is done, He will say, if you've been faithful, welcome home, my child will come. It is much when God is in it, labor not for wealth or fame. There is a crown and you can win it if you go in Jesus' name. Live is much when God is in it, labor not for wealth or fame. There is a crown and you can win it if you go in Jesus' name. Live is much when God is in it, labor not for wealth or fame. There is a crown and you can win it if you go in Jesus' name. If you go
Jesus' name, if you call in Jesus' Ndasutwa, ndawandutwa, mulikazere namo, muzere dimamakata, ndeka ndobaiwa, andina chandaita, chinofadza denga. Asiona dino penyane nyasha tisavele nyika sababa wedu siri wenyika tiwewedenga sababa wedu wari wedenga sababa wedu wari watende kaziri wenzira wakati pema kungwa namodze nyika mufaro wenyika unouya wokura nguva yechando inouya yopfura samanyira zhira munda sati watara kuita kwazvo zvine nguva tsikama paunopererwa ishe ndo pavanotangira ukada uzvitangira ishe vanokutarira wakuzopomera hama dzisina kupindira izvo wakatanga kudzinga Mwari muzviro paunopererwa ishe ndo pavanotangira ukada uzvitangira ishe vanokutarira wakuzopomera hama dzisina kupindira izvo wakatanga kudzinga Mwari muzviro tisave venyika sababa vedu siri wenyika tive vedenga sababa vedu vari vedenga tvarane uchene sababa vedu vari vatene gadziriwe nzira pakati pemakungwa gadziriwe nzira pakati pemakungwa gadziriwe nzira pakati pemakungwa. Vana vese vachisimuka. Making melody in my heart,
making melody in my heart, making melody in my heart to praise thy, hallelujah, to praise thy Lord. Thumbs up, thumbs down, stomach in, or chest out, knees bent, one leg, head bent, jump a bit. Let's go. Making melody in my heart, making melody in my heart, making melody in my heart to praise thy, hallelujah, to praise thy Lord. I'm just going to my signs. Thumbs up, thumbs down, stomach in, or chest down, knees bent, one leg, jump a bit, tongue out, head bent. Let's go. Just say amen. Timothy, Galatians chapter 6, verse 9. Galatians chapter 6, verse 9. And do not be tired. Come on now. And do not be tired to do good. For in due season you shall reap if you faint not. Pagani murume akanga ari rich. Akanga ari chi? Rich. Muna ari rich anengane chi? Mari. Mota. Azumeshi. Imba. Azumeshi. Mombe azumeshi. Goat. Okay. Right. Pagani murume abane zvinhu zvese zvataukwandika. Abane vana vake. Nevana vake futi vave nezvinhu zvese vasina zvavanodi zvavanoshaya. Murume wendokona ndakura ndadi. Come on now, ndadi. Senso murume ndakura ndika. Right. Iye angakura kudarikani ini. Murume ndokuti ndakura ndakusira someone, ndakusira munhu zvinhu zvangu zvese zvandi nazvo. Ndokuti but vana vangu vagara vane zvinhu zvavo, vagara vane chi? Vane zvinhu zvavo. Saka ndosira ndokufunga kusira mukomana aimushandira, mukomana aimushandira. Ndokumuti rimwe remazuva ndokunyora tsamba murume uya ndokuti chiendesa tsamba iyi kuvana vangu kunogara kuvana vani mukomana aimushandira. Ndokutora tsamba achienda nayo kuvana vemudhara upi mofunga kuti yanga yakanyorwa chimusanga iyo mufunge. God, can you please rule my kingdom for me? I have grown old. Sangana chi. Tsamba yakanga yakanyorwa kuti indakura asi zvinhu zvese zvandinazvo ndoda kuti zvipiwe munhu achauya netsamba iyi. Handika komana ndokuenda ndokufamba netsamba. Distance yacho yanga yakareba achimbofamba netsoka. Handika right. Ndokutanga kuneta, ndokuda kutanga kuti kuneta, ndokugara pasi, ndokuzorora, ndokusumuka, ndokufamba. Murume mukomana achifamba akatakura chi? Yakanyorwa kuti ipai zvangu zvese kumukomana achasvika nechi? Netsamba iyi. Ndokugara pasi aneta futi, ndokumwa mvura kusvikira mvura yadi yapera. Ndokuneta ava padhuze kusvika. Ava kupi? Padhuze nekusvika. Ndokuti ndanyanya kuneta pano, ndichadini kusvika. Ndongogara pamuti, ndongoona kamwe kakomana kachingofurawo neipapo. Ndokuti fana unokuziva here kunonzi kwanhingi? Skai ndokuziva, skai hapana chiendesa tsamba iyi. Unovapa chi? Tsamba iyi. Ndokusara iye akagara pazasi pemuti. After 5 minutes, after how many minutes? Ndokuva vanhu vakutotamba
vakuridza music nziyo dzechechanika ndokuwa group inspired rakutoimba ikoko muri were vanhu vari kunakirwa ndokushamisika vanhu ndivanani vari kufara padhuze komana uyaya ndokusumuka ndokutevera ndokuwana kamukomana kaya kabatisa tsamba kari kutopiwa zvinhu zvese vanhu vari kucelebrata katopfeka kacrown hanzi ndiye akuzotora zvinhu zvose zvani zvaba asi zvaifanira kuenda kunani kwaari but akaneta ari panzira ndokushayiwa zvaakanga adi achengetekwa. Kune zvikuru zvatakachengetekwa naMwari kudenga denga kune zvese zvakadi zvakanaka. Ngatisanetai kuuya kuchecha musaneta kudi kunamata, musaneta kuverenga Bible because pane reward ripo kupi kudenga. Tikaneta hatizowani reward, tichawanikwa nevamwe andika njena ngoda kunamata. Oh, let's pray together. We just pray after me. We are bowing our heads and we are praying. Father in heaven, thank you for the day. Help us not to go weary until we get the reward. In Jesus' name, we pray, amen. Just say 1, 2, 3, 4, 5. With the Amen. Kazwayo na wamari. Happy Sabbath Church. Yeah. Thank you so much, Pastor Brighton. Na fuge. Ndinoti kana wazogara pasi unoti inga vana runo kumberi kwesava. Vantu vapa. Otanga kufunga samba vesa ndaya nawo achakwana here because umuchinda wezvaangaitaura angadi atongopedza fesi yese. Indazongoteera ndokuti amen ndizvo fuge. Pastor Brighton watopedza mari dzona ndakateerera yawe Sabbath school, a powerful lesson on Jesus case and this children's sermon. Indowanzofarira kumhoresa church nevhesi yandofarira Psalm 34. Inotiyo title yachona mukaverenga inokwanzi a Psalm of David when he misbehaved before Abimelech and he drove him away. Verse 1 inokwanzi, I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. My soul shall make its boast in the Lord. The humble shall hear thereof and be glad. Oh, magnify the Lord with me. Let us exalt his name together. I sought the Lord, and he heard me, and he delivered me from all my fears. They looked unto him and were lightened, and their faces were not ashamed. This poor man cried, and the Lord heard him, and saved him from all his troubles. The angel of the Lord, and camps around them that fear him, and delivers them. Verse 8, oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man that trusts in him. Oh, fear the Lord, he says, for there is no one to them that fear him. But the young lions do lack and suffer hunger, but they that seek the Lord shall not want any good thing. David arikungotaurai kuti pandaipengereka ndadzingwa mosandakaerenga vhesi kai kwanzi ndo pakaita mambo benzi akudona rute. Abimelech akati mudhara ipapano achitiza pana Saul akatiza ari pakutiza ndo paanoti I will bless the Lord at all times. Saka ndoona sekuti hapana reason yekusarumbidza Mwari nguva dzose. Ari kuti otest chingu haana kuti itai zvose kwanzi chingoravirai chete. Nhasi varuma zvavari kuita vakungotiravidza nezvaita pauri namapurogama wese taingovatevera ikoko ndizvo rechechi. Because vachaenda nhasi hamaoni kusvika gore ranopera. Inotodiziva vanamatsa kuti gore negore ndovanetsera kuti uchichi kwangu inenge ichingori tadamwa kwakati saka vanoita nzwisa. But Bible rovati oh taste and see that the Lord is good. Wakaropafadzwa munhu unovimba naye. Anoti kwanzi shumba nekomba kwainoita inotomboshayirwa vana vechikafu, but munhu unovimba naMwari hazviiti. Ndo zviri kubhejiwa naDavid pari kuchimbomuzama iMwari. Nhasi tiri paguest day ndakangana kuti Elder makati theme inoti kuti pabasa theme ndizvo nditi zvisine hazvo regai timhanye pabhuku raJohn
chapter 5 mupenyu hwangu hanzana akambomiswa kunzi nguva yakwana saka musandimisa tiritesere chechi hanzana akambonzi nguva yakwana saka musandimisa kana mukaona ndadarikira nguva ndenichiri vari right. John chapter 5 verse 1 kabana verse ya 8 ndo pachabata nyedu tiri. John chapter 5 verse ya 1 kusvika paverse ya 8 anenge asvikapo ativerengere. Shure kwaizvozvo mutambo wavaJudha waivapo, Jesu akakwira Jerusarema. Zvino paJerusarema pedyo nepasuo ramakwai kwaiva nedziva rainzi Bhetisaidha, nechiHebheru raiva namabiravira mashanu. Mukati mavo makanga muvete vazhinji vairwara namapofu nezvirema navakamunyana vaigarira kuvhongodzwa kwemvura, nokuti mutumwa waikoroka mudziva iroro neimwe nguva vachivhongodza mvura. Zvino uyo waitanga kupinda mumvura yabvongodzwa waiporeswa, kunyange akabatwa nokurwara kupi nokupi. Zvino kwaivapo nomumwe munhu wakanga abatwa nokurwara kwake makore 37. Jesu akati achiona munhu uyo ari nechepasi zvavaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akati paari, unoda kuporeswa here? Murwere akapindura akati, Ishe, ndinoshayiwa unondiwisira mudziva kana mvura ichinge yobvongodzwa, asi ndinoti ndinoenda mumwe wonditangira kupinda. Jesu akati paari, simuka utore nhoo dzako ufambe. Pakarepo munhu uyo akaporeswa akatora nhoo dzake akafamba. John chapter 5 pamusoro pedzimwe pfungwa dzandowanzofarira ine nyaya yandoda kueka dzimwe nyaya dzese, nekuti ndo one yenyaya isingatauri rwendo rwaJesu kwaaienda. Inongoti kwaiva nomwe mutambo. Ndakaverenga mavhesi ese andakaverenga nemakomendari ese andakaverenga, hapana kumbopiwa kunzi mutambo wanga uri wekuita sei, asi kwaiva nemutambo kwaendwa naJesu. Asi achienda ikoko bhaibheri robva rati paiva nenzira imwe yaishandiswa. Choita ndizoti yanga isiriyo nzira yega, ndechekuti pa38 years dzemuchinda uyu dzaakararama, iyi ndeimwe yenyaya dzoratidza kuti munhu aingodarikiwa uzvo. Tiri chese here? Paingodarikiwa napo achingoinda, asi zuva iri jesandikureka ndipopfuura neroti izvo isina kujairika iyo, ndimboinda nepaBhetsaidha. Bhetsaidha raireva kuti imba yenyasha. Tiri tese here chechi? Ndo zvaireva vari kuti Bhetsaidha imba yechinyi? Yenyasha. Saka musoro nenyaya inotiwo paimba yenyasha panda tirambirepo. Paimba yenyasha panda tirambirepo. Tiri tese here? Saka John chapter 5 manjobva yatiyo Jesu afamba achienda kwaenda unosangana nevanhu vanga vari paimba yenyasha. Tiri tese here? Vhesi yatiyo in there lay a multitude. Panga paine vanhu vanga vakawanda vanga vari ipapo, asi chaivabatanidza vese vanhu ava vanga vari vagwere. Tiri tese here chechi? Chinhu chaizikanwa paBhetsaidha paisangana vanhu vanogwara. Panga pasiri pevanhu vamadhokota vanga vasingasviki ipapo, apo paingogara vanhu vanogwara vari voga. Ndo yanga ino nzvimbo yavo. And I've noticed kuti muBhaibheri pane nzvimbo zhinji dzaisanganikwa nadzo paingagara vanhu vanogwara pasingauyi vana chiremba. Ndizvondishamisa kuinda kuchipatara, tondozara muchipatara savagwere poshayikwa chiremba. Ndo zviri kunzi Bhetsaidha yange yakaita saizvozvo, nekuti vana chiremba venguva iyoyo vairamba kuasosiyeta nevagwere. Saka vari paBhetsaidha vanhu zvavaisiita, bhaibheri roti pana vhesi ya4 paisiita nguva yaibvongodzwa mvura. Anenge atanga kupinda aibva aporeswa. Saka ndakaita question manje ndikati but chipatara rudzii chinoita kuti munogona kusangana mese pasizini asi wanda noporeswa vamwe muramba muripo.
mvura rudzi inoti atanga kutsika ndiye anoporeswa vamwe vogara. But they lay him out to fall. Regaitenge mapfungwa iyi. Pavanhu vanga vakaungana vakawanda. Vaingosatsa chite kuti aigwara nechinyi but vanga varwere vese. Muza Satan zvaakaita nancharadze chanhasi. Satan zvaakaita akangwara ndobva aita kuti vagwere vari mukati mechechi yeAbsalom nhasi vatarisa neugwere sehwakasiyana. Tiritese here. Kune vamwe vanogwara neupombwe. Asi vamwe vanogwara nemakuhwa. Asi vese vari vagwere. Dambudziko rinozouya pakuti ugwere hwemakuhwa anoti ndiri nani pane hweupombwe. Nekuti unogona kufamba anoti ini chatakapinda mvura ndinogona kufamba. Asi dambudziko nderekuti haazvioni kuti tese tiri vagwere. Saka Satani akanyengera vanhu kuti anototi kana tikaungana vhukano mwadoro charoka anoita upombwe Pastor Brightman vanoita makuhwa. Indobva ndati kana ndakatarira vhuke ndobva ndati asi dei vanhu vambomisa muchinda wekumira pamberi pechechi. Chechi inomhoreswa naye. Tiritese kana Pastor Brightman ndiona bati magirlfriend yemuchinda uyu kauyu bodi ngaribomugarira pasi. Saka Satani wakanzwisa pfungwa iyi kuti ndikavaunganidza panzvimbo 1 dambudziko roita ndi havatsvaki kubatsirana vanotsvaka kushorana. But Mwari wachisa Bethsaida paAbsalom Church vaifunga kuti vatadzi vakafanana vabatsirane kuponeswa. Ndosaka pasina chiremba mukati meBethsaida vaitsvaka kuti ivo varipo varwere vazive kuti they've got a mandate to help each other. Saka muchinda uyu hondo yainayo ndiye kuti akusha anomubatsira because wese ari kumuona anoshora chivi chake. Vanhu vakudhara vaisiti vakaona munhu anorwara vaiti uyu akatadzira Mwari. Enda pana Mark chapter 2 ndo pane nyaya iyoyo. Munhu anenge atadzira Mwari aioneka nekugwara. Saka zvaiitika kana ukazonyanya kurwara stereki it means kuti chivi chako chakanyanya kuwedzeresa. Saka papene vakatoguri 2 yezviri aizikanwa kuti aya they are a proof of someone's greatest sin. One of them was palsy, no goma mtezo. The other one was leprosy. Saka vanhu vaiti kana vakasangana panzvimbo vaiti kana vaona nemaperembudzi voti apa I'm sure kuti akapinda pamukadzi wemunhu osaka nemaperembudzi vaitoziva kumezha chivi chemunhu nemhaka kurwara kwaita. Saka vari kusangana paBethsaida paimba yenyasha. Vandarwadziwa kuti paimba yenyasha but nyasha dzashayikwa because there is competition in the house of the Lord. Vanhu vari kumhanyidzana kuda kupinda mumvura vasingabatsirani kuponesewa. Indaura kuti muchinda uyu haagoni kufamba aida kuti charuka abatane nahore vamukande mumvura but dambudziko nderekuti ivo vasina vakuda kubatsirana vatomanya kuti ndikatanga kupinda mumvura ndobva pano ndoita zvepano handogara pano. Bethsaida wasn't a place to stay. Ndoyanga iri pfungwa dzavo. Saka ndikakurudza kubatsirwa ndotiza ndodzokera kumba kwangu. Saka they were there to find service yekuponesewa votiza voenda. And so heaven is looking. Denga akatarisa riri kuti pane zviri kuitika apa. Ende muone zvakaita system yeBethsaida vakatovaka pekuti vanhu vazororere 5 mapochi ekuti kana zuva ropisa vangambopinda vabve muzuva vaende pamvuri but kubatsirwa kwanga kusipo. Tichese here ndo mukazviona zvakanaka ndo same nenyika yekuguma ndo same nechechi dzekuguma kwenyika dzinogona kuvaka chechi dzakanaka. Muvake chechi mondizo dzogona kuvaka chechi dzakanaka but mandate yekwakwa kwechechi sandi yekuponesewa. Tichese here ndiye kuti vanhu vaone pekuzorera vachiradzana mota dzavo vachidzana zvidzimba dzavari kuvaka mari dzavari kuita asi kuponesewa kuti vanhu vati takawana nyasha paimba yenyasha hazvipo. Saka men are in competition. Vari kutsvaka kuti tingatora model yechechi ipi yatingavaka nayo pano kuti vatizive takavaka. 5 porches were built. Paitozororwa zvakanaka but men were not getting saved. 1 per season. Kana tingatara masizini egore 24 masizini kurati pagore pana 4 anoponeseka. Ndo zvazvaireva kuti vanhu vachiignora the very foundation yevhangeri inoti munhu wese unotenda unoponesewa
but vanga vakati anoponeseka ndiye atanga kusvika. Kana dei yanga iri nyaya yevhangeri kuti atanga anoponesewa tingaredzere pano. Nekuti akazopinda chechi vakapinda mweya student variko vanokuudza zvokuti uri kutaura nezvakatoloni chechi takaipinda isu chiri pano tiri apo iri wega chechi yanga iri muno mugweru tichitezere saka ifana mafikizono manjika hatiziwana pekupinda manje but mwana havashandi nenzira iyo kwanzi mvura yaigongodzwa ndakaniverenga nyaya iyi ndikaona kuti no zvacoincidence yakaitika bcause munyori anoti umwe commentator anoti pane munhu akamboponesewa apinda mumvura tichitezere but angasina kuponeswa urwere hwekuti ruoko rwakavhunika ndobva ragadziriswa asi wanga uri munhu wekuti pamusoro wanga uchitema ndobva kuti musoro wanini wanaka and thats rumor spread kuti pabedside pane mvura inomboti ikatubuka so ikabhongodzeka ukangopinda chete unoponeseka wanaka. So men went to bedside vachitsvaka healing vachisiya church pase yatsvaka kuponesa pointiniti nevanhu vaungana pabedside vachitsvaka kuti tingobatsirwa tiende asi chechi iri paseri uyai mubatsirwe zveupenyu hwese. Saka Jesu manji 38 years dzemuchinda uyu ndakadziverenga kuti dzasiri 38 years dzekuzvarwa dzasiri 38 years pabedside dzasiri 38 years dzekurwara pa 38 years dzekurwara kwake ndakaverenga nyaya pana Mark chapter 5 yemukadzi we12 years weropa yavo ndikaona mukadzi yavo pakata 12 years achibuda ropa kunonzi wakapedza mari yake achitsvaka mabatsirwo kwese kwese. Saka muchinda pa 38 years dzake mamwe makore akaperera kutsvaka rubatsiro kune dzimwe nzvimbo kusvika vazomuti chaenda pabedside apo takaona vanhu there is a testimony yekuti pane akaponesewa. Saka tikakusiya ipapo unopora and they left him at bedside ndobva vaenda. Saka muchinda uyu every year I'm trying to think panoresponda kuna Jesu ari kuti ndoshayiwa munhu pandoda kuti ndinopinda someone comes in ahead of me ndikufunga kuti anofamba sei achinzi mutezo wakaoma ari kuzama kupinda sei when there is no movement pabody yake arikuita kunjenjera senyoka izama kuti ndingasvika sei pabrink of salvation but haasi kusvika nekuti panoti anosvika manje apa ndopakandirwadza achiita kuti anosvika pane munhu anosvika handaibva mberi pake muza zvataita kuswimming tiri kudhara pataita swimming pane inonzi springboard morizivarera wosvika unotsika wotambira mumvura pane vaitomushandisa sespringboard kuti asvika tikamutsika musana tobva tatambira topinda iwo zara zvakari kumasuri indoponesewa. Kune vanhu vakadaro mukati mechechi vanoshandisa mamwe springboards to their kuti zvavo zvibude havasvaka ruponeso ari kutsvaka kuti ndakawa kuti paathlon ndo panopindira vanhu vane mari saka ndikapindapo ndogona kaona tsika musana ndikawana zvandoda ndikabuda ndikaita. Saka anoyesa kuti anoda kuponesewa upinda nemichechi agotoimba agotoparidza zvake zvaita kuchamoni futi ichingonaka nyaya yake zvavharana. Vari kuvanhu vakauya kuno vaka vachizvideredza humbleness mayouth vaiti ndikangwana musikana wechechi achingomuwana wechechi ndobva atobuda nhasi vari kukrava vari vese ende mukadzi hana nharo bcause murume ndiye muridzi wemusha but paakauya aitiye apa ndo pane mvura tobatsirika achingotambira mumvura chete ndobva aenda hamumuoni futi. Saka ndorari dambudziko rebedside kuti paiwanikwa vanhu vakasiyana-siyana men with different motives. Kunyangwe nechechi nhasi ine vanhu vanopindamo with different motives. Musafuna kuzara kwai kutsvaka ruponeso. Kune vari kutsvaka vasikana muchechi, kune vari kutsvaka vakomana muchechi, pane kutsvaka mabhizinesi muchechi, kune vari kutsvaka zvakawanda mukati mechechi and they are here vatomira sabata rikwani vakupinda chechi nezvabedside izvi zvowanikwa. But dambudziko nderekuti umwe achivaona ari kuti ndikaponesewa sevarume ava bcause ari kuti kana akavatarisa vamwe vake kana zvingangobvira ndibve pamarepero andinawo at least ndingondogwara nemusoro because there is one thing that everyone is agreeing tese tiri kurwara but tingoti asi kurwara kwacharuka kune kurinani deni ndarwara saye vanhu havasitsvaka kuponesewa vanotsvaka kurwara kuri nani asi denga ari kutsvaka kuporesa nekuponesa
Ndikutesere. Saka muchinda uyu paari panguva iyi ari kutarisa sekunonzi kana ndikangogona kuita saningi upenyu hwangu kuita zviri nani. And so Bethsaida, the house of mercy, yarivhesewa. Haisiri nzvimbo yenyasha, yava nzvimbo yekuti vanhu vanokombeana, yava nzvimbo yekuti vanhu vanoshorana, yava nzvimbo yekuti vanhu kana vachitarisana vanotsvaga zviri mukati medzimba dzevanhu instead of looking to Christ. Bethsaida. Saka ani papo ene wakamuzviri ngazviona Jesu anotakatarisha nemusi yakati Sabata anotireka ndingoenda ndidarikire because ndikaporesa munhu wese aiperi nezvakanaka nyaya anotwanzi kana ndina maporesa munhu wese musi uyu Jesu nevada kumuuraya vaipinza kumuuraya basa rake rakapera. Saka anotireka ndingodarika ndisiye basa rangu rigone kupera but panoda kuti adarike manje Jesu anobva kuti but there is one. Ndikutesere pane vangani pane one denga zvanoridira haritarise vese rotsvaka one. Jesu kuti there is only one. If I ignore this one habatsiriki uyu. Saka rega ndiende paari. Musachinda uyu pane vanhu dzandikanzwa musoro pake kana chimusoro asingamboiti paanobvunza Jesu Bhaibheri vanokwanzi akakona kupindura. Muchinda uyu akatogona kupindura zvenguva iyoyo but asati apindura muchinda uyu pane zvaangaita zvakakauya. Muchinda uyu haana kudzokera kumba. Tiritesere because after so many tries imagine wakuda kusvika ndatosvika nditembere muchato wacho wokomangwana mukomana vada ndichauya wotsvaka umwe mukomana obva azafa wotsvaka wechitatu obva akuramba atouya kuzorora unoona kuti saka kuda zvivakomana ndichiita zvisikuita rega ndidzokera but muchinda uyu anoti pano apa handiki because I am dying at the brink of the water but kudzokera kumba uri wese because kumba hakuna mvura vairi pano beta ndife ndiri pamvura ndikufaniri kumba ndikamira kumatete my hope is lost but if I remain here I have got hope that maybe one day ndingapinda mvura. Saka nyange zvikaitika ndiri mukati mechechi handirwadziwe because I am there asi ndikangonda akudzokera chete hakuna ruponeso kumba ukoko vakatobva ikoko vaisa kuti hakuna hope vakatomuudza vakatomuti enda ikoko ndokune kubatsirwa. Saka ndikangoramba chete because vandituka muchechi handibatsiriki. So sometimes I ignore. No, I will ignore paano ndichuka mukati machechi kuti I will ignore paano kuti hashandiki nayo I will ignore paano kuti uye muregedze pabasa I will ignore paano tsvaka vamwe because I know pandiri ndo panogara right. I'm in the right position. Zvogona kusaitika nhasi endogona kuona vamwe uzati chinorwadza vamwe vanhu mukati mechechi ndechekuti munhu wakaisa adventure jambiri to paper ndiye wari kupedzera muchato wake warigadzira muchato wake iye asati arokwa but vhesi rikuti rambira uri ipapo because pauri ipapo ndo pane ukatobva ipapo manjika you have already denied yourself the opportunity but kana uripo you are saying one day zvaitika. Saka ndo zviri kunzira muchinda uyu kugara kuri nani pane kudzokera ndikagara ndiri pano ndava ndishandise vachibudirira but I will remain here one day my salvation will come. Saka iyoyo ndo nyaya yakanyanya kubata Jesu kuti muchinda uyu amali akadzokera kumba akati nditsvakira anotibatsira ndiri kumba but anoti rubatsiro rwangu rwuri pano. Chechi hatibudi torambira tiri pano vachatituka zviriko toramba tiri pano vachashora zviriko toramba tiri pano because giving up is worse. Giving up means death. It's certain. Ukamoregedza chete watozvitongera rufu iwewe but ukaramba uripo ukafira uripo vanhu vanotaurwa nezvavo vanhu vanofira panzvimbo pane vanhu vanofira vadzokera munhu anonzi uyu akafacha basa iri because haana kutendera kuti adzokere kumashure. Saka muchinda uyu paari panapa ari kuti ndagara kwemakore techechezi ndiri kurwara but handisi kuzobva pano ndambozama zvimwe zvese but ndakazomboona kuti panza Brighton Western vakapinda mumvura vaponeswa so I've got hope yerubatsiro. Saka pano apa chechi pano apadini apabviwi takatozviona kudhara kuti vanhu vakasadza Jesu upenyu hwavo ukachinja. Saka pano hatibvi because in this place in this church there is salvation. Saka zvogona kungononoka kusvika kwangu but zvinosvika chete
ndikungati 38 years asi makore kutamba nawo. In 38 years pane mwana anozvarwa agokura agoroora pagoita mwana kana vari vapana amazwana anoita vana vari vadiki mwana yatiita muadventure akuita mupatani kuita muambasada munhu achamugara ipapo koze kuita tuma chano chine vana vachazvarwa achingori ipapo. 38 years is a long time to be waiting, but denga haritariri 38 years, denga rotarira kumirira. Kune vanhu vanomirira denga harinenge wamira makore 2 or wamira 20. You have to wait if you are waiting on heaven. Denga haritarise kuti makore mangani. Denga rotarira kuti wanga wakamirira here pandazosvika. Ndaitarisa nyaya imwe inondirwadza mukati mebhaibheri. Inzwai muchingo yakamira 38 years. Joseph. Mukaenda pana 1 Kings chapter 8. So First Samuel chapter 8. Inotaura nyaya yemuchinda ainzi Saul. So vanoti rimwe zuva ataura naSamuel vakuenda kuhondo. Samuel vakati chienda unondimira paGirigari ndichauyapo. Panopera 7 days. Mazuva mangani? 7 days ndichauya. Tozogadzira zvoti uende kuhondo. Nditesere 7 days ndo dzakanzi sounganye. Kwete 7 weeks, kwete 7 months, not 7 years, 7 days. Sunday uka Sabbath chingomira. But Bible rotwanzi Saul wakataona vanhu vakumutiza akati mtara anonoka because vanhu panyika vakutiza anomezha kunonoka kwedenga nevanhu panyika. Saka kuti vanhu vanonoka because denga ranonoka because vanhu panyika vakunditiza. Obvati tondiwana kuti musi weSabbath wacho the 7th day rondovira zuva rasatarira anoti zakwana 7 days. Samuel anauya ndakubayira achingopedza. Bible rotwanzi achingopedza Samuel ndo vanosvika. Obvati waite meaning kuti the moment he is thinking kutanga kusacrifice Samuel anga amoti. Titezere moment yaunongofunga pfungwa dzakaipa denga ragara rari mhoti. It might take heaven 20 years but denga riri mhoti. Saka achingoti apedza Samuel achisvika zvinanzi denda ndikandikudze Mwari zvavakaronga. Mwari vanga vakarongera iwe nevana vako nezvikuru zvako ndo zvichatonga nyika yaIsraeri, but because of this zvatoguma. Saul akasara opedza kutonga nyika yaIsraeri asi nyika isiri yake. Titezere akasara opedza makore akapedza aya but Mwari vatobvisa because he failed to wait. But here is a man 38 years in waiting. Ari kuti and now ndichaenda ndotoseka bhosi chindaika pamaigona kuda kuenda but asangopenda kana aitira vanhu vekumusenga vakomana vacho kumba anotinetsa muchinda muni yakadaro. Saka kutorambwa navanhu chaiva chikomborero kwaari zvakamubatsira kuramba akamirira. Kurambwa navanhu sometimes a blessing kwatiri zvotibatsira kuramba takamira pana Mwari. Ukangaona nongodiwa navanhu vese haumiri pana Mwari because your ego is boosted by people. But if people don't like you, I don't need people. Because when I could, some children when they are because no one was there to carry him. Saka, he was left with only one option. Wait. Someone who knows anyone who some option on numbers. Ukaona kwa upenyo wako chimbotiwo ukashawa mali. Wozi ya kutasi ndinabhisikia abantu nomfoni nantambali. Uchine option. Sometimes God just remove all options. Kuti zetu kunedenga. Amen. We don't pray for that, but then zvaitika. Takataka na Mwari from the first moment. Dambu notice those zatu na Mwari after mwesa ramba. Ziyashayikwa. Wakumbira vanhu vese vakumbira madzifizi. Wakuza chintu kuvaka, ndakatenga mota uyakuza zvakudzi. Uzati but denga ririko. Osanga unamata. Deno taitanga nekunamata. Sarera kwa. Zvaiva right. So God sometimes has to remove all our options. Ndingobvisa zvese. Usare denga rireke. So this man was left with heaven alone. Denga rikachirika tikati kuti denga. Kana rasa rarireka. Denga rakadzika kwakudenga. Rikadzika pasi. Rikana pa bedside. Rikaona vanhu vese vagwere vanga varipo. Rikati iwewe ndiwati kuda rasa. And heaven asks, iwo nomboda zvekuponesa iwe.
Mubvunzo waJesu ndazoti mubvunzo nando. Mubvunzo womunhu ari kufamba netsoka kuchinaya musango iwo nemoto bauti uda here kuenda kutauni iwewe. Sekunonzi hausikumuona munhu ari desperate. Uri kunyatsoona kuti apa paita dambudziko. But wobvunza munhu mubvunzo nando uri kuda here. Because at some point I was reading, this man's will yanga yakupera. Saka chinhu chaidifferentiata kubatsirwa kwake yanga iri will yake. Muchinda anga asina will yekubatsirwa ari oga. Inzwai response yake, ndinoshaya munhu. Tichitesere chechi. Ndodini? Ndoshaya munhu. Saka he had attached his willingness to the availability of people. Kana vanhu vasipo haadi kupora. Kana vanhu vavapo ndobhoda kupora. Saka denga ari kubvunza kuti iwewe nhasi nedenga tiri vaviri uri kuda kuporeswa here, tambobvisa vanhu vese. Anobva ati ndoshaya munhu. But as I was reading Ellen White, Book of the Acts of the Apostle, anoti in a special sense, the seventh day of this church has been blessed by God. Panika ino kuti ibatsire vanhu. Saka kana vachitoshaya vanhu ari kuti church iripo, maeleta aripo, anofana kunamatira vanhu. Vhungata kudzingana ndoita basa rekunamata nditi. But ari kuti ndashaya ndinamatira pamwe kurwadziwa. Vafundisi vakazara mukati mechechi, but ndashaya ndoshanyira ndiri muchipatara. Ari kuti iye madhikoni aripo, but panesa imba yangu havana kuuya. Saka there is no main lord. Chechi yakazara but hapana vanhu. Ndozvari kutaura. Vanogona kuzadza mabhenji kuti nhasi izuva reguest day ngatizare ikoko. But when there is a crisis, vanhu havaonekwi. Tichitesere. Mukavaona vanhu ava vachibvisa mari dzebhrai, pavanoti nhasi une bhrai. Inobuda mari yebhrai yakawanda. Asi tii pane mwana anoenda chikoro. Ngachikuti pane mwana anoenda chikoro asina mari. Haibudi chero dhona. Izvezvi tayari kuda kuvakiwa. Vanhu vanowanda izvezvi ngakungonzi kuda kwatengwa mota naEuta nyingi. Vanoda nezvipo zvemota. Asi vanhu vada vakachechi. Mazuva mari yakaoma. Saka there is no man. Ndozvari kutaura. Varipo vanhu vakazara mabiravira varipo, but they are not there to do the work. Amen. Zvizere chechi. Takazara. Our mandate tisaikanganwa. The world is perishing. Iri kutsvaka vanhu vanoponesa. Asi iri kutakatarisa. Basa riri kuita nharo pamaTikTok nepamaFacebook. Asi rekuponesa hazisipo. Saka this man is rightly responding. Kuti kana vakavatarisa vese ava, vamakaita madhikoni, mamaidhoka, maelda, vafundisi, mukana maidha vese vakazara, ende musoikuteya vakapika manifo mavo, but when there is a need havawanikwi. There is no man. There is no man. Denga riri kutarisa, riri kubvumira nemuchinda kuti zvavaswa hapana munhu. Because denga rakawana munhu aripo, raiti pana nhingi, wambomubvunza here. But denga raiziva kuti hapana vanhu kunyange vakazara. Isa vambosva yedu kuti izadze mabhenji emuchechi muno, asi kudenga tisiko. Denga riti yakazara asi muchechi kusvika kuseri koko, but hakuna vanhu. Because when the need has arisen, havabatiki. Hakuna munhu. But chadofaraka muchinda kana ndiye wanga uri munamato, wainamata. Ndo yainzi nonsense yemunamato. Tichitesere. Fees iri kushaya pamba, fees kushaya pamba nditi. Yandaka kutaura kuti zviro ndakazosvika sadza nemachansi, asi nhasi machansi azomuga akapera, ndikazonokumbira machansi kuseri kwana Mpofu. Asi naye vazoti machansi vanawo but mafuta hapana nesalt. Saka asi nyaya yake ndiye fees. Unombotindira nyaya yemachansi, asi yake ndiye chii? Ndiye fees. Denga rati urikuda kuporeswa here. Iye utaura nyaya dzemachansi. Saka iye kana chinamata ari kunamata opposite nezvari kufunzika. But ndakaverenga Romans chapter 8:26. He can do that. We don't know what we pray for as we ought. But the Holy Spirit, umwayamshene basarake, not patauka nonsense. Atanse moyo wataura nonsense. Oti moyo uyu, wakoja shakati, muite izvozvo. Pakonzi nemuchinda ndashaya munhu, asidenga rata akundura kuporeswa. Ndo even seneni zvakanhu vataura, summary conclusion ndeyekuti ndura kuporeswa. Saka batai musoro wenyaya neconclusion. Anoda kudini? Anoda kuporeswa. Saka zvataura mukati merondedzero yake hazvina basa. Batai pane nyaya. Anoda kudini?
arida kuponeswa muchinda uyu. Bhaibheri rechirungu rati iro, do you wish to be made whole? Tese here reshona ndinazoti uda kuporeswa here bvudzi rabata pfungwa iri padhuze nesu yokuti muchinda aya kurwara ada kuporeswa, but rechirungu rabata pfungwa sezvairi rati do you wish to be made whole. Ndakaniringa nyaya yePastor Brighton ikandiudza kuti this man's greatest need was restoration. Inzwai mundibati zvakanaka nditi restoration ndo yaikera package yehealing, but restoration yaidzosa munhu panzvimbo yechimiro naMwari, because by the time yanosvika 38 years vaFarisi vanga vakamudza kuti iwe chivi chako choita kuti usasangane nedenga iwe chero denga uruoni nditese saka iye pushed himself outside of mercy. Aiva paBethsaida paimba yenyasha but anga ari kunze, and every year yaisaporeswa aiona seunonzi mudenga rapo kuti hauporeseki. Saka he is not crying for healing, he is crying for restoration. Anozopa chinzvimbo cheukama naMwari. Muverenga zvakanaka pana Mark chapter 2. Jesu anoti kumuchinda uya uya anga ine simple semuchinda uya anoti zvivi zvako zvaregererwa. Nditeserere. The package of forgiveness ndo yaisanganisira kuporeswa. Saka muchinda uya kunzi do you wish for restoration? Healing is a small issue. Inzwa denga rirwadziwi nekuporesa. Kuporesa kuchinhu chidiki kuna Mwari. Vanongotaura munopaporesewa. But do you will to be made whole? Are you willing kudzoka paukama naMwari? Ndo pane mubvunzo wedenga. Undaherewo kuti wambobva wamboenda kure nedenga udzoke paukama naMwari. Icho ndo chega chinhu Mwari chaanobvunzana nekuti undahere kuita. Because munhu haamanikidzi kuponesewa. Tese here? Because kune vanhu vakawanda vaigona vaisatombotaurirwa navo aingosvibwa macho obva atopona. But when it comes to salvation, munhu haamanikidzi kuponesewa, anobvunzwa uri kuda here kuponesewa. So heaven is asking, are you willing to be saved? Are you willing to be made whole? Uri kuda here kubva pachitema chawanga uchirarama urarame upenyu hutsva. Saka the point inosiyanisa muchinda uyu nekuponeswa kwake is willingness. Ndo saka denga ramubvunza uri kuda here. Because nyaya iripo pamuchinda uyu senyaya dziri patiri nhasi ndedzekuti most of us are not willing to be saved. Zviri kunakidza because vazhinji vedu mota dzatodhraivha ndedzematiri. Takazara zochechi kati testimony kuchechi but muza kwadzaka pamota idzi ine mari. Kune mari dzatakavakisa dzimba dzemadhiri. Saka the willingness to be saved haipo. Tombo yakuchechi zvekuda kuti Mwari tionekwe pavanhu kuti tiripo. But when heaven asks, are you willing? Unotanga kufunga kuti saka ndichasiya mota ndigosiya dzimba. Potse nemukadzi anacho wakamwana afine madhiri usafine mukadzi unongochingozvibvunza kuti saka ndichaita sei, because the willingness is the point of salvation. No saka chivi tapedza kuparidza haticharwadziwi nekugombedzera zvistereki. You simply ask a person, are you willing to be saved? Ukaona uramba kugombedzera vanhu kuti naiwe waramba here kurambira muchitema, munhu iyeyeye uramba kugombedzera wiwu yake. If a person wills anosimukaroka. Because the moment the gospel comes to the heart, inogona convict munhu awuitendi ari nevhangeri. But also, are you willing? Whether if you compare your past life and your present and the future, you will see with willingness. Ndo ika option. Tirichese research. Saka patiri panapa denga rinenge chibvunza, are we willing? Paripo here munhu ari kuti masikata I am willing. Saka this man at a point where Christ knows this person would have been saved a long time ago. But sometimes he loves the pity of men. Choita kuti vanhu vazhinji kana achinge afirwa, arwarirwa, amhanyire kumaFacebook nekumaTikTok kutsvaka sympathy yavanhu. Choita kuti vanhu vaposte kuti handina mari yeschool fees yevana is looking for sympathy. Saka muchinda uyu was satisfied nevanhu vanomuvigira machunks. Nesadza tatuma chana chatete chouya nesadza nhasi. Just that sympathy yaita kuti I feel as if there is no need for me to move from here. Kana vanhu vachindichengeta ndiri right. Because aifunga kuti kana ndikazosimuka pano manje kuti ndakaushanda manje ntsvaka yangu mari ndega iye anga asingaidi iyoyo, but yesympathy yanga right. And so Christ says iwe ungada wakapora iwe. Your situation is not so desperate kuti wagona kuporeswa, but at some point you are not willing to be saved. Vanhu vari muno makandicherera. Hakuna munhu anoti handiponeseki.
There is no one in the situation and haigoni kugadzirika yani makore akawandisa, inogadzirisika. But the willingness, the point of willingness, ndo yanzina Jesu. Iyo. Saka saona kuti mchinda uya apa tingawirirani tikaramba chita conversation mchinda wako tovidza zuva anobati simuka tora roho yako ufambe. Denga parinotaura rise, take up your bed and walk. Ini ndine mubvunzo wandakaita aminochagona kupindura nenguva yedu, but reason yekuti take up your bed yanga iri kuita sei. Because mchinda uyu dambudziko rake raringori kuti agonofamba chete nekusimuka. Saka pane kunzi rise and walk, but he had to take up his bed. Ichocho chinhu ichochocho chaifanira kuti kumborangaridza kuti apa denga rakakubvisa. Tetesere chechi apa denga rakadini rakakubvisa. Pane zvinhu zvatofanira kurangarira muupenyu hwedu tikazvitarisa. Ukatarira bhodho reblack label woti apa denga rakandibvisa. Wakatarira soro kuti apa ndomanangirapa but denga rakandibvisa. So heaven says rise, take up your bed and walk. Enda kuchechi kwanga wachakupinde nekuti uri chirema, enda ikoko. The man takes up his bed and he walks. Oenda kuchechi. Denga zvandorira ndotika aritarise pawanga wasvika rotasa parakusangana newe titesere. It doesn't matter 38 years where we meet in heaven, that's where we are supposed to be saved. Zvekwatakabva kuti ishoze rangu ndingazvisarudza Jesu ndachemerana iso azvimabasa pawasangana nedenga ndipa parotangira. Denga rotangira pa point of meeting. Tikasangana nedenga musaregera achipfuura Jesu. Muvaiti pana Martin but mimi akakanzi ndizwere ngoni ndo zvakachema. Uya mchida mwata zvake pana chapter 5 kana mchida ishe munhu ndiporesa. Asi mchida anambuta nezvezvo. Denga rakangona rega rikati it's panda nyasha. Rise, take up your bed and walk. Amen. In every situation that we're in, there is a point where heaven meets us. Amen. And when we are willing, ka willingness ikako kakuti ndinongoda. Asimba antina but ndinongoda. Ikako ndo kachana nenga. God knows that we have no strength. And atomoshandisa simba ratina ropoza ratina raribatsira. In that lack of strength, Christ says, if there is a bit of willingness, kana tungohana yako ichirwira kuti ndinenge ndoda Jesu. Rise, take up your bed and walk. Masata ana matana vanhu vari kutiwa. Inini ndaane nguva nesituation ndandiri mukati mayo. I've tried everything. Jandoza nje kuti pasavati afa kudza but vanozvizama zvese. I've tried everything. Zvaramba. But ndoda kumbozama uyu muchinda akati rise, take up your bed and walk. Ambotaurawo mashoko akadaro mukati muupenyu hwako. Kana wakadaro in your situation, why don't you stand up and we have a prayer? No, first category. Second category, ndakutaura navanhu vanotiwa. Tiri paimba yenyasha. Why? Musatendera kuti tizonza pana vanhu isu tiripo. Musatendera kuti pakuzonza pana vanhu isu tiripo. Kana uri wakadaro, why don't you stand up and we have a prayer? Then I want to pray with someone in a special sense. One is right. I'm good. This is my first encounter nemake yesterday. Ndoda kusaridza Jesu. This one who has the power to change situations. Ambondichinja upenyu hwangu. Pandomusarudza iye asarudze kundishandura upenyu hwangu. Kana iri pakadaro, wadiwa sadza roko rwako. Uri pauri ipapo tiwane mabato. See, for the first time in my life, I want to choose Christ as my savior. Achinje chimiro choupenyu hwangu. Zvanga zviri upenyu hwangu zvosva pandasvika panapa nhasi. Ndisadzokera kumba ndiri the same person. Ndive munhu mutsva asarudza Kristu. Kana iri pakadaro, just raise your hand wherever you are. Taakuda kunamata. Ngatinamate. Kuna baba vari kumusoro kudenga masikati ano. Ndoda kukutendai nemhaka yeministration yenyu inotarisa vanhu mumasituation akasiyana siyana. Inoziva kuti we are desperate without you. Tinombozama kusvika pariponeso tiri toga, but we only end at the door. Kana mukasatosvika imini hatiponeseki. No matter how good we are at preaching, kubata basa ratingakubatirai, kuwitnessa kana zvipi zvatingaita, all of those who count nothing to our salvation as long as Christ is not in the equation. Tasimuka Mwari netsoka dzedu because we want you in our lives. Tisamira tiri toga, but timire nemi. In a special sense, makatiita vana venyu mukati mekereke rimwe. Kuitira kuti panoda ruoko rwedu, minamato yedu, kuparidza kwedu, kuimbira kwedu, whatever ministration that we are going to be part of, tizviite Mwari. Tidenga tisazoti vanga vakazara but pasina vanhu. We want to be counted in heaven.
living on earth. Tibatsirei Mwari that our lives may be impactful. Pawani kwe vanhu vachaponesewa pano pasi vachapa testimony kuti nemhaka yeava vanga varimo mukati mechechi takaponeseka. Help us to fulfill the duty that you've commissioned to each and every one of us. Tine basa rekuunza vanhu kuruponeso, tine basa rekukurudzirana pakunamata, tine basa rekunamatirana pamwe chete nekubatsirana kuti vanhu vasvike pana Jesu. Musatendera Mwari kuti basa iri riitwe nenge rose tiripo. Toda kukutendai Mwari. Asi varipo vanhu Mwari vanoda kunamatira masikatani. People with special cases dzavane makore nyaya dzichingogarirwa pasi dzichifambirwa dzichiramba kubuda dzimwe dzichonamatirwa zvakare. If we are still to be waiting for our issues to be solved, tibatsirei tirambe takamira. Asi kana matenda kuti dzigadziriswe tiri pano pasi, Mwari dzigadzirisei mukamazuva edu tichidziona. Toda kukutendai Mwari. Kana zvazoramba zvisazve pano pasi, musatendera kuti tizosiya kuti ndakwatakabata uku tanga tatosvika. Help us to find the greater reward that is in heaven. Uku ndo kunamata kwedu nekutenda musana chisuponesi wedu. Amen. Tinotenda edu ngatigarei pasi Mwari akomborerei. Saka ndinoti kudii? Thank you very much Elder Charuka. Ndopanoperera divine service yedu kozvino chaimbiswa edu nevaimbisi vedu tichinda kunodya. Elder vanditi parikuuya pikai vauye vazokudza nguva yatinosangana masikana. Tinotenda ndanga ndasiya chimwe chisedza chinokosha. Musi wa7 June kune district board meeting mubveri north kunorth church. Saka members ese board mukukumbirwa kuti na 2 o'clock tisangane pa north church without failure. Tinotenda chimwe chidzidzo chechipiri kufunga ndo changa chakurogwa kunoku. Nguva dzedu dzotanguvai mane zvingazuva 12:15 takatambogeja nemumwe wandinai panapa kuti tikati na 2 tinenge taenda mberi amupoponi motoda titange na 2 nokuti ava varume ava mambo wasvagwa panapa kuti vakambira vaenda hatizovaoni futi naika. Saka toda kuti tivashandise tibenefite isu. Saka instead of starting na 2 tautanga na 1:30. We've done our servant preparations. Andizva andori chikodzo kuti timanyire kumba kunodini. Let's save time and saka 1:30 program iri kudini iri kutanga vavuke vachita zvokuvukira zviyazvo. Saka Mwari avaitire zvakanaka naika tifambe zvakanaka. Pane zvada kupedzisa. Thank you. Tichaimbisira tichienda kunodya. Number 47 tichibuda. Dinomira pachotani ekuna kisisa kunyikayo yekedani okokone mushazorora techazorora kunyikani
vaenzi vedu tiri kuzviita chimusaita kumba chikafu chenyu chiri pano. Vaenzi vedu please musaenda kumba, chikafu chenyu chiri pano chakagadzirwa chiripo. Tichazorora kunyika iyo tichazorora ikweyo toimba rio rwavo zisi na Jesu tichazogara.